Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuvaka izwi rakasimba mukati mako. Building a strong inner voice. Uye nzira dzinokubatsira kuvimba newe pachako mukati mako. Gara zvakanaka, bata moyo, uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva izwi riri mukati medu rinotitaurira mashoko anorwadza. Hauna kukwana, hauna kukosha, hausi kuita zvakanaka. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuvaka izwi rakasimba, rinovaka uye rinokurudzira mukati mako. Identify your negative inner voice. Danho rokutanga nderekuziva kuti izwi rako rine negativity rinouya sei. Zvinogona kuva memori yekare, maonero evanhu kana presha yeupenyu. Kana wariona, unogona kurishandura. Replace harsh words with gentle ones. Negative ine voice rinowanzoshandiswa mazwi akaoma. Shandura, ndakatadza kuita, ndiri kudzidza, handikwanisi kuita, ndichaedza. Izvi zvinovaka confidence uye zvinoderedza stress. Talk to yourself the way you would talk to a friend. Pfungwa shamwari yako iri pakuomerwa. Haungamutuki, unomupa encouragement, rudo uye tariro. Shandisa izvozvo mauri. Izvi zvinovaka health inner environment inoita kuti moyo wako ugare wakagadzikana. Feed your inner voice with positive inputs. What you listen to becomes what you think. Teerera motivation, verenga zvakanaka, shanda nevanhu vanovaka. Izvi zvinovaka izwi rekusimba mukati risingazokurwise. Practice daily self-compassion. Kuzviitira mutsa chinhu chikuru. Paunokanganisa, taura newe pachako zvinyoronyoro zvichanaka. Ndiri kuita zvandingaite. Ndiri kufambira mberi. Izvi zvinowedzera resilience uye inner peace. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuvaka izwi rakasimba mukati mauri. Ramba uchizvitaurira zvakanaka, uchizviremekedza uye uchizvipa rudo zuva nezuva. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solution nguva dzose. Gara uchizvitaurira zvakanaka uye rangarira, izwi rako remukati ndiro rinochinja upenyu hwako.